vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, ndichida kureururawo kuti ndakabirawo tsano vangu mukoma. Ndo zvandakaita izvi, ndakarongawo nembavha nekuda kwekuti ndaike ndichiziva kuti tsano vainge vaine mari yavo iyo yavainge vapiwa nemurungu, because tsano pavakati tadii taenda tikanoshanda naye murungu uyu, but nekuda kwekuti ndakabva ndazongomushora because ainge ari munhu mutema, ari wekuZimbabwe zvekare, ndikabva ndati iye yuyu mari yacho anoiwana kupi. Saka ainge aine chibasa icho chaainge achida kuti chinge chichizoitwa kupurazi kwake. Saka nekuda kwekuti ndakangomushora munhu uyauya, ndokubva ndaramba mukoma. Then ivo tsano vakabva vachizotsvaka vamwe vakomana avo vavakaenda navo kupurazi kuya, ndokubva vanoita peace job yavakaita. Mukoma kwakabuda mari because kwainge kuine ma-steel structures aifanira kuti ange achizonoiswa ikoko, but inini mukoma ndakatongoswera zvangu, ndakatochila padheni. The following day ndikabva ndazoenda ndikanopedzisa kamwe kabasa keumwe muIndia, ndichiitira kuti ndige ndichirova ma-cash deals, cash and carry. Mukoma nashi ndo pandakazonzwa madhamu vava kuti makaramba zvenyu kuenda kubasa natsano, asi tsano vatondifonera izvezvizvi apa vainge vapiwa deposit mukoma, vakapiwa mari refu, zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakabva zvazondirwadza. After vapedza kupiwa deposit ndokubva vazobhadharwa zvekare. Saka nekuda kwekuti tainge ndichiziva kuti tsano mari vanayo, ndikabva ndachizoronga nevamwe vakomana. Saka vakomana ava mukoma, kunyange zvikanzi dhoo rako rakaita sei, kunyange ukaisa mabagla bar, ukaisa maki, ukadii, vakomana ava vanokwanisa kuti vange vachitoita plan, votokupindira mumba vobva vakubira mari. Saka ndo zvakazoitika mukoma. Sano vangu vakabva mukubirwa mari yacho, imwe share yacho ndakatopiwa navo vakomana ava vandakapa tip off, ndikavaudza kuti kana mukadai munokwanisa kutoita mari mukoma. But ndinomboti kana ndikatarira mudzimai wangu, mwoyo wangu unobva watanga kurwadza kuti kana mudzimai wangu akazofind out kuti izvi ndo zvandakaita, achazofungei pamusoro pangu? Hakusi kutoparadza here kwandakatoita marriage yangu uku mukoma? Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mukwasha uyu. Vakwasha vemazuva ano zvakangoma hazvo veduwe, kurongera tsano vako mbavha zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi hello mukoma nashi, ndafara kuona post yangu kuYouTube. Thank you very much, but it is my first time kuona ma-confessions ekuverenga kuYouTube, and ndo yega yandaona ndatongojumana nayo, so problem ndakupashaya pandaiwana kuti ndirambe ndichiteverera mucomment section. That's why nezuro ndaibvunza kuti ndosecha pakanzi. Inini ndajairira ma-confessions ema-voice notes ndo andinoteverera. Okay, this was the following message iyo yavakanditumidzira mushure mekunge vatumidzira confession yavo. So confession yavo yakamira sekudai so: hanzi hello mukoma nashi, ndinokumbirawo kuti muge muchiverenga nyaya yangu makaviga chitupa changu. Nyaya yangu yakamira so: inini ndiri mukadzi ane makore 44, ndakamboita mwana at the age of 17. Mwana uyu ndokubva ashayika, so handina kuzomboita mwana. Ndakazama kubatsirwa kuchivanhu nekuchechi, asi zvakaramba. Ndikazoenda kumadoctors ndikanzi ndine mafibroids, ndikaitwa operation. After operation doctor akazoti ainge aona kuti matubes angu ainge akabloka, ndo zviri kutadzisa kuti ndige ndichiita mwana, but doc akati ainge atadza kumavhura. So ndinokumbirawo mukoma nashi kuti mundibvunzirewo kubva kune vedare kuti ndingaitawo sei kuti ndikwanise kuita mwana, kana pana vana chiremba vakateerera oro vakambosangana neproblem inenge yangu.
makazobatsirikanawo sei. Ndakambotsvaka paYouTube ndikataura neumwe dog pafoni wekune imwe nyika akanditi nditumidzire mari agonditumidzira mishonga yacho, but ndakazongosiyana nazvo cause madhiri epafoni anonetsa. Ndingafara chaizvo mukomanashi kana mukaverengawo confession yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Kana variko vanenge vachida kubatsira vanzvadzi vedu ava, please vabatsirei. Uye zvekare vati ivo kana variko vana chiremba, please help me. Hanzi makambosanganawo nazvo here izvi zviri kuitika pandiri? So you can come to my inbox, ndobva ndakupai phone numbers avo. Uye zvekare vanenge vaine maremedies, nekuti ndezvipi zvimwe zvaunokwanisa kuti unge uchizoshandisa kana uchida kubatira pamuviri. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadii mukoma, ndinewo confession yangu, but ndanga ndichida kubatsirwa also. Nyaya yangu yakamera yakadai. Ndiri mudzimai ane makore 30 ekuberekwa. Ndinorarama ndiriwo munyika yeSouth Africa. Amai vangu vakashayika ndiri mudiki pamwe chete nababa. Ndakatokura ndichirerwa namai vaamai vangu, saka hama dzababa handina kana wandinoziva. Okay, mukukura ndakakura zvakanaka like all kids. Zvinhu zvose zvainge zviri ball, handina chandakaona chakaipa. Hama dzaamai dzaibatsira pazvose kusvika ndati samukei ndaachisikana chabvezera. Ndakasarudza kunoshanda semunhu ainge apedza chikoro. Zvisinei, ndakatanga kushanda mumba gore rekutanga zvese ball. Repiri ndo pandakazotanga dambudziko rekurota ndiri kumusha, ndiri munzvimbo yemarinda kana ndiri pamusha pane nyoka inenge ichitaura neni. Zvinova zvakandishungurudza zvakanyanya. Pakunobvunza hama hadzina kuzvitambira. Ndakazoti regai nditsvake rubatsiro kune vanoita zvemweya. Vakandiudza kuti makaiswa mweya wengozi nehama dzenyu, motofanira kudzokera kuhama dzikubetserei nekuti vanozviziva. Ndakagadzirira kuenda kuti ndinotaura nadzo. Ndiri mugadziriro ndakarohwa nemhepo yakapinda mumba. Ndaitonzwa kuti vhu ichindirohwa. Zvakaitika kwemazuva akati wandei. Rimwe ramazuva ndakazonzwa kunge mweya kwangu kwava kuenda uye ndainge ndakadzipwa so. Panguva iyoyo zvekare ndakabva ndanzwa kunge pane something chapinda mandiri zvine simba. Ndipo apo pandakazonzwa kuti ndasimba, kutonzwa kuti zvese zvapera. Nenguva isipi ndakazonzwa voice, asi handina kuziva kuti raibvepi. Rakati Mwari anokuda, wanga uchitofana kufa. Voice iri rakazonditsanangurira mafambiro zvakaita kubva ndiri mudiki uye firo yakaita mai vangu. So kubva ipapo ndiri munhu akanga akungooneswa zvinhu. Ndakazoenda kuhama kunoti dzindibatsire, asi handina kutambirika. Vakabva vatoomesa mwoyo yavo nekundipa mhosva kuti semunhu wavakachengeta handitende. Ndakabva ndapererwa. Ndakaenderera mberi nekubatsirwa kusvika mweya wengozi vakazotaura kuti handiende ndisina kuripwa nekuti ndakashandisiwa ndikanzi ndigare pano, saka handina kwandinoenda. Apa amba dzinoramba nyaya iyi vari kuti ndinovananga horoi, asi ndiri munhu anoda kurarama. Ndodiiko hama? Ndofira kuchengetwa here? Sometimes handirari nemhepo, asi vekutaurira ndo pasina. Ndinokumbirawo kana paine vanogona kundibatsirawo kuti ndisatakura mutoro usi wangu. Take me mukataura nyaya yangu kuti ndizoteverera mucomment section. Thank you mukoma. Pane pandasirira kana munhu akanditadzira ndikagumbuka zvekuyeredza misodzi, ndinoona munhu iyeye achibayiwa nepfumo. Ndikangoona kudaro anotosangana nedambudziko panguva iyoyo, kana kuona achistrikwa nemheni. Zvino ndashaya kuziva kuti chingava chiri chii. Sometimes ndinenge ndisingatombomushuviri zvakaipa, but zvinobva zvatoitika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hazvinonzwirisa tsitsi. That is why I always say kuti kana
wakazvara uine vana, please pray unto God at all the times kuti by the time Mwari yavanozokutora at least vana vako vanenge vati yarukei, vava kukwanisa kuzviriritira, nekuti you can just imagine kuti nezera rinenge riine vana vako pari zvinozvi, kana kuri kunzi ukafa, you can just imagine kuti chii chinozoitika. And kazhinji chinoitika ndechekuti uyo mwana anenge ari nherera, iyeye ndiye wavanenge vachirasirira mamhepo ose emudzinza, mweya wose wakashata unenge uchingonzi enda unogara paari. Strange things indeed they do happen in this world. Uye zvekare kana kuri kunzwo munenge muine hama dzenyu dzamunenge makasoguma kuona kare kare, you can come to my inbox so that tinge tichizombounzawo chirongwa chiya chakaita se kumbuli ekaya, kana ino kunyange kana iri hama yako yekuti akasorovera kujoni a very long time ago, you can come to my inbox. Rimwe kuda munhu anenge atoropa kutotsvaga hama dzake, saka kana ukauya uchiti ndiri kutsvaga nhingi wangu, then we post. Kana kuri kunzwo unenge uine mapictures ehama, you can also post mapictures. Munhu uya kana kuri kunzi anotevererawo maconversions edu, maybe anokwanisa kuita get in touch with you. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi handigoni kunyora shona, ndinokumbirawo mundigadzirire mamwe mawords. Muri sei mukoma ndiposterewo nyaya yangu, makaviga chitupa changu. Ndine 28 years, ndiri mukadzi, ndiri kuno South Africa. Nyaya yangu yakamira sekudai. Inini mukoma ndine HIV positive, ndinonwa ma-ARV, but hapana kana munhu wani wekufamily kwangu anoziva. Ndava ne9 years ndiine chirwere icho chichi, but hapana kana one wandakaudza. Zvinoitika ndezvekudai, kunyangwe ndikarara nemunhu paanongonotesta anongoonekwa ari HIV negative. Ndakambodanana neumwe zvekuma 2 years, kunyangwe akanotestwa anowanikwa ari negative. So now mukoma, ndine mukomana wandiri kugara naye, now ndava ne1 year nezvimwedzi, handina kumbomuudza kuti ndiri positive. So handizivi kuti ndomuudza sei. Akambouya nezvema HIV test last week, musi waakauya nazvo ndaihwa kutya, ndikati nhasi zvaakubuda, ndokubva azvitesta ndokuona ari HIV negative. Akati nditeste, ndikaramba, ndikamuti iwewo zvauri negative zvoreva kuti nini nditori negative. Akari but now zviri kundirwadza ndezvekuti ndinge ndichikwanisawo kuita mwana zviri kuramba. Iye akamborora ane mwana 1, inini ndine 1 ane 11 years. So ndoda kubvunza vedare kuti kana uine HIV positive uchinwa mapiritsi, hauchakwanisa kuita mwana here? Ende ndaikumbira kubetserwa kuti murume wangu ndomuudza sei kuti ndiri HIV positive, ende ndotya kuti kana ndikamuudza achandiramba. Ndomuda zvisingaite murume wangu uyu. For me to lose him, inini handidi. Thanks mundiudze musi wamuchaposta nyaya iyi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndiri HIV positive, but kunyange ndikarara nemunhurume nothing happens. Munhu yeye anongoramba ari HIV negative. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Handiziviwo kuti ndoita sei. Nyaya yacho yakarebesa, inokwanisa kuzotobohwa veruzhinji. So mukoma, first of all, tete vangu vanonzi ndivo vakaenda kuMozambique vachida kunoromba, but hanzi vakabva vazorasirirwa mweya wehuroi. Saka shavi iroro mukoma rakatogara kutoti pweshe mudzinza rekwedu. Mwanasikana woga woga mukoma, tinoti kana tichifamba tiri vana vanyamunhu tinenge tichitoganza nekuda kwehuroi hwedu. Apa shavi iri rinobva raita kuti tinge tichizvarwa takanaka sei. Vana vemudzinza rekwedu mukoma tiri vanhu vaya vekuti we are very beautiful. Apa maparadziro atinoita mamarriages evamwe vakadzi
dai kwanga kuri kunze hatigarwi nemashavi awa ehuroi, zvimwe kuda taikwanisa kuzonzwawo tsitsi. Ndakatobva mukuparadza mereji yeumwe mukadzi. Apa muone zvenyu, murume wacho aiva nemari, but ndakamusvesveta ndikamusiya asina kana chaainge ainacho. Mukoma, kune varume vekuti anotondibheja kana nemari, even kutotengesa kana imba kuti ange achingokwanisa kurara neni. This is happened. Izvi zvakaitika apo pandainge ndichiri ne17 years. Murume akandibvisa umhandara. Ndakangoita sekunge ndainge ndichingojoka naye, ndikabva ndati kana uchida kundibvisa umhandara, tengesa imba yako tirare tose. Mukoma, I was shocked when he said kuti ainge achida kuenda neni mutown. Ndokubva atondiudza kuti ainge atotengesa imba yake. Mukoma akadzinga mukadzi wake sembwa. Mother ivavo vakabva vatodzokera kumusha. Vanhu vainge vava kutorarama kalife kavo kainge karipo mutown. Mother ivavo I think vainge vachibva kuchiweshe uko, I am not sure, but murume wacho aitawo zveuchairman izvozvizvi zvemusangano. Baba ava vakarara neni, vakabva vandipa mari yandainge ndisati ndakamboona yakawanda yakaunganidzwa panzvimbo 1 yakawanda kudaro. Ndakauya nayo mari iyi ndikabva ndairakidza mama navatete, vakapururudza. Kukabva kwanotengwa bhuru rainge riri reblack. Bhuru iri rikabva radirwa doro. Mushure mekunge radirwa doro, hanzvadzi dzedu dzakarara usiku hwose dzichichera gomba, rikabva razonotinhirwa mugomba imomo ndokubva rafushirwa. Nanhasi mukoma, guva racho ritori kumusha uko pakati pemamwe makuva, rakatozoiswa tombstone guva iroro mukoma Nashi. Saka ndo zvinoitika mudzinza, like we are very beautiful women and the men, they find us too hard to resist. And now iniwo semunhu ndava kuona kuti zvatiri kuita izvi hazvina kunaka. Izvozvizvi vari kundimanikidza. Kune umwewo murume ane mwoyo wakanaka. Nekuda kwekuti ane mwoyo wakanaka, mukoma, vava kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichimuparadzira marriage yake. Vari kuda kuti ndinge ndichiroorwa naye. Murume uyu ndinomuda, but dambudziko riripo nderekuti ndikapinda muupenyu hwake chandichangomupa minyama chete. Mukoma, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section, nekuti ndo zvazvinoita izvozvo mukoma. Isusu kunyange takanaka kudai, but tinotevererwa nemweya wejambwa nemunyama kune vanhu avo vatinenge tichidanana navo, uye zvekare nekuzoroya munhu wacho iyeye kuzotomisa pachijana. Saka sandizvo zvandainge ndakatarisira kuti ndo zvichazoitika kwaari munhu uyu. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Yo hanzi tiri dzinza revaroi. Kana tichifamba usiku so tinofamba tiri chigrupu, hanzi tinenge tichitoganza nehuroi hwedu. Yo.